Mudzimai takaenzana naye. Asi chandakuda ndichikuti aendewo pasi pangu. Aendewo pasi pangu ina ndiono semurume. Taitondetsana ushatendetsana zvandaiona paari iye murume wangu. Asi takazongeta kutogara zvakanaka. Madzimai vangu vakasvika pakubuditsa zvinhu zvandaishandisa, vakabuditsa hembe. Dzinova ndo dzandandinazo nekuti ndaigara pamba pavo. Ndakaenda kumba kwa mbuya vangu inini. Hasha TV nyaya sezvadziri. Munhu akambopinda mumba ani mwana wake ni murume wake kwaifambidzana naye vakabva vasiyana. Ndabva ndawira nemudzimai uyu takamboti nitsanei akaita pamwiri paaita pakabva ini ndanambodzokera kuHarare. Inini ndinoita mushando wokudhiraivha asi ndinoshandira ndiri kuGuru. Ndakabvawo nemudziyo wandandinawo wandaishandisa wandakabva nawo kuHarare. Abva wauya ukachuta kwaunowa kwandaita focha ndichienda kuHarare nemunhu. Ndabva ndarara naye abva ati pamwiri papo tabva tamboti nitsanei zvinguva refu. Abva tazosangana zvekare sevanhu vagara vaifambidzana tichinetsana. Ndabva ndarara naye abva azouya achiti ani pamwiri asi ndandine mushando wangu wandaingoita weuchi wemasimbi iwawo. Abva ati ani pamwiri ini handakuzvirana ndandisinawo pekugara. Uye ane hanzvadzi yake inoti yaanotiwo ihanzvadzi yake ine stendi iri kokure yamuromo. Ane stendi iri kure yamuromo panotiro paiti pamba pahanzvadzi yangu indandisinawo pekugara. Ndabva ndatanga kugara nemadzimai vangu zvichiwa tichiwira navani pamwiri kusvika pakura ndichigara navo ndichimbobudawo ndichiti ndoendawo kumusunga ndichidzoka ndichigara navo madzimai vangu ndichigara navo kusvika mwana asununguka. Mwana asununguka takamboti netsanei. Madzimai vangu vakasvika pakubuditsa zvinhu zvandaishandisa, vakabuditsa hembe. Dzinova ndo dzandandinazo nekuti ndaigara pamba pavo. Ndakaenda kumba kwa mbuya vangu inini kwa mai vababa. Ndakati regai ndiite se ndibude panapa. Ndabva ndaenda tabva tawirirana zvishuwa tandadzoka. Kusvikawo mwana zvarwa akura zvakanzi achimboendesewo mari kumba kwedu. Ndabva ndaendesawo tsvagirai kuno nembonano. Ndaendesa tsvagirai kuno nembonano takaramba tichigara pamba paya mwana achikura. Zvabva zvaitika kechitatu wabva wandikandira zvinhu panzi ndandamboti batiwo zvimari ndichishanda kwandaishanda. Ndakangowanawo mota ndakauya nayo kuno ndatora mudziya ndandinayo kuHarare. Ndakati indaimbogarawo kuHarare ndichiloja ikoko nanhasi ndotoroja ikoko. Mandokuga ndokuti anogona kuwana kana kuchikoro kwatakambodzidzisa ona mwana akungonyara ndokuga ndokuti arikuda kuti mazwi akwanire kumbosiyeni apiwa. Ini ndoda kuti usvike chete kari kuratidza kuti munofanira kubudirana pachena parudo. Uri kumuda here mukadzi? Mukadzi ndomuda mambo wangu. Uye atarise rutini wawati pawambotsanangura chile kuti ndinomuda wakambopurani panodhombira kafa totenda mambo wangu wambosiwa nei kasvika ipapo rakafa soutavoti kura kuti mazwa wangu chaiyo ndomuda chete aita dhombi rakafa kuno uyu iwo wasenei Ndikuramba mashoko pataura nadibaba kuti vanondida nenyaya yekuti pavakandidzinga pamba musi wandabuda pakasara pakaya mudzimai akauya akagara akashandisa midziyo yangu. Mudzimai achibva haana mbeto wangu yakareba kuti akagara kufunga zvemwedzi ndokuya zvekare munhu ndibva asvika ndibva apinda futi mumba imomo achishandisa midziyo yangu.
ndobva ndachienda kuna baba. Baba ndokumbirawo midziyo. Mondipawo right zvisingade mota. Zvinongotakurikawo nemaoko zvakaita semabhaketi. Nechokutesvika kuti munditoto. Mombondipawo nevanoshandisa nemwana. Unachoona mubaba wangu. Pasi usina kuenda mari. Kwani mari. Nokuti kwatotora zvine zvimuka umu. Saka patopa kuti vanoita nemararira anoshandisa nemwana. Iwewe ndiwe chaiye waisamusoro nawe kuti uya undibudire pachena. Hauna kuti tizobudirana. Kana pakunzi uya undibudire pachena kwete kuti tizobudirana. Undibudire pachena. Unoda kuti akubudire pachena pamusoro perudo. Handiti kana akubuda pachena akataura kuti hachabuda abuda pachena. Akataura kuti anobuda abuda pachena. Iwo pachena pakunyatsoda kuti pasvipe panyatsoratidza kuti shuwa emandoro yabuda pachena ndekuti kudii. Inini hangu kuchandaikumbira. Ndaida kuti Emmanuel ndati pachena pauda ndaisa zvinhu zviviri. Akati anobuda paari yanimabuda pachena. Akati hachabuda paari yanimabuda pachena. Iwo pachena chaipo pauri kuda pazviviri zvine baba. Oh, right, nokuti ndakubvunza kuti ati anokuda ko iwewe unotudii unomuda iro Ndomuda. zokusinana kunge mamota atini toda kune hari azotaura akasununguka nokuti pandakukunda kuti unomuda iro mota waneta kurati pani pangu pari kubuda mweya ukuponja ukuponja iwe chitaura chokwadi unoti kudii kuna Manodi. Murume wangu ndinomuda. Sure. Chokwadi ndepasina kudzinga ndiripo mubaba. Akadzinga mwendi yayo. Murume wangu. Kuizva kuti ndowakanikandira pambatika pano. Idzi nyaya idzi ndedzekumashure. Ndifunga zvakatoitika zvaiitika pataigara ipapo chokwadi. Nenyaya yekuti taitonetsanawo zvatainetsana zvandaiona paari iye murume wangu. Asi takazonge takutogara zvakanaka. Iye ndiye akazonga ndibvisa pamba zvikanzi iwe buda papi? Pamba panapa. Ndokubuda kwandikaita inini. Pamba pano. Kumba kwavo. Wow. Kwingari kuti ndaigara kumba takabuda kudai. Ndaigara kumba kwati. Pandakatanga kugadzira mudziwa ndaigara kumba kwabudirani. Kwatakadzingana kumba kwa mbuya vangu nevababa. Akadzinga mwendi yayo. Ndakanetsana naye abva kumuka kana kuita zvinhu. Ndati ndiani akadzinga ndobwati andauti chii chakaitika handiti izwi rokuti ndiani akadzinga mubvunzo pamusoro kuti ndiningira kuti zvinevayasisana kuti ati ndiani pamusoro yedai mukadzi uyo akatakura zvinhu zvake mushure munge ndambobudidzana abva abuda achidzokera kumba kwanga wakazongoteera ndakateera vakawandisa ndakateera kumba kwanzvadzi yake hama dzakanzi andasangana nayo ndatokateera iwe kutevera kuenda kuenda kumunyengetedza handiti mudzimai zvinowanika ndakakutadzira handeikumba iwopa wakateera uchinoti kudii pandakateera mudzimai wangu takatowirira musi wacho wekutanga takatorara tese wateereko ndateereko wechitatu takarara tese pekugumisira apa takuuya kuno madhitanga musi wa 19 ndakarara naye zvakare mameseji ndinawo achindotiti iwo kuno kundokwauda kundiita girlfriend iwe mukadzi wavo naye kumba uchida kuita mukadzi asi ndinda ndiri mudzi womusha saka akanga achitadza here kutaura maonero ako iwewe assessment yako yaiti ari kutadza here kutaura kana achiti naiwe inini ndino wakuita mboyi kuno inini handina kumuta akatadza sekuti munhu hauzozive zvinhu zviri pamwoyo pake
asiwo nomukadzi ini ndine mukadzi wakatora mushure meuyu saka ukungozipa dambudziko ndo pane dambudziko mambo wangu saka chibudira pachena mukadzi wangu Ndomuda kuti unomutorera mumwe kuti handimutorere mumwe nyaya yakaitika ndeyekuti vakashamwari nyaya yakaitika ndeyekuti kumba kwandiri kugara zvipo mambo wangu ndomuda zvizvo ndopanda ndichitaura kuti mudziyo iyi ndakatokanganisawo kuti nditore mukadzi ndichimuisa mumba mune mudziyo wemukadzi uyu nekuda kwehasha nokuti haungatori mudziyo yomumwe mukadzi woisa kuti mukadzi ukamboshandisa mudziyo yake iyo zviri kwezvo unoita zvakanaka vatikuumuda kureva kuti shumbu nereya kweiwewe ndiye kuti nhasi tikakuti takura mukadzi unotakura ndotakura mambo wangu unomuisa kuti kumba kwandiri kugara nomumwe mukadzi totenda hamusi muhwandirumu unomisa pai anonosvika pane dzimba dziripo vanopaziva patogara midziyo yake wati ikushandiswa nomumwe mukadzi zvandingati ndingataura mambo wangu mudziyo yaari kutaura uyu mukadzi uyu akandikandira zvinhu panzi ndiri kuharare ndabva ndauya nemudziyo ndofunga vana tete vangu nanambuya vari kokumba vanokupura andikandira zvinhu panzi ndakatanga kutenga mudziyo from start nemukadzi uyu pandaigara kumba kwavo ndairara pasi ndabva ndatora mudziyo yangu yanga iri kuharare yandisina kubvisira kupfuma ndichigara neuyu ndakatenga mudziyo ndakauya abva auya kumba abva atevera teera muzvishamwari uyu haasi rongo pakuti iwe ubude pachena haasi rongo iwe haugoni kumutaura kuti handichakuda iye zvinezvi haukwanise kana ndikatokupa misi yakawanda zvakadini haukwanise kutaura kuti handichakuda pane chaunoti ukafunga so paari kana wanga uri pachidhiraivhi unotomboti pamwe una windi wako imbofamba imbofunga uyu unomuda uyu chaunomudira kurara naye pane zvaanoita mukararamisa izvozvo zvaanokuitira izvozvo munoziva kuti une vamwe varume vanotofara kuita bonde nomudzimai wavo vachifungidzira kuti vari kuita nasinodia ivo vachiziva kuti ndipatricia pfungwa yavo inoti ezvozvo panguva inei munhu wandiri kuita naye bonde ndisinodia vakafunga patricia miro wavo unobva waneta zvino uye akangofunga mavis simba rake rinowana asi kuti agara namavis haadi haadi kugara namavis zvino mavis ari kuda iwo haudi kugara namavis chiratidzo chipi chaungape mukati medare rino nhasi kuna mavis uyu kuti uri kumuda ndinokubabata mungu wangu ndati chiratidzo chipi chaungape kuna mavis uyu uchiratidza dare rekuti mavis ndinomuda nhasi panaka pamusoro wedare mavis ndinokwanisa kumuti wosori nekumbawo $20 unokwanisa kumuti aiwa kaandai ngati munyana na mwari ndimi manuwerere kana mazozi mtaure unozotaure ngati bogara mulomo ngati munyana bisi kana mazozi nokuti china zvezvimba munozosumudza nokumutaura vanhu vananditi saka pangati mbonyarara zvanzi namanuwere iye zvinezvi kuna mavis ndogona kumupa $20 kumuradza kuti ndiri kuda
izvezvi paakiri papa varatidza vakachiti varatidza anoburitsa ngoma uza kunondisumudza mudenga pakudiwa change apa pakudiwa twinda right ko nhai Manuel tikakuti uende nemudzimai wako nhasi wakagadzirira tinotenda mabongo maybe si wakagadzirira kuenda kadoko kana zuva radoka chinonzwika checheita wandotirengera kushedzera kuti asekurwe ishawaparara Kati ndingadavira hangu kuti ndinoenda asi ndozachekwa nditubenda. Unogona kugadziridza musha wako here uvanorarama zvakanaka ndochinchada kuti unomudai ini chanda kutokumbira vakuru vedare chanda kutokumbira mudzimai takaenzana naye asi chanda kuda ndechekuti aendewo pasi pangu aendewo pasi pangu ina ndiono semurume change yako ichi usiriwo nomusaiwo right ndangosara vyauya maybe ukona zviri kuitika maybe iwo haikona kupupura mazwi aManuel pana Manuel ari kuti takaenzana pamakore zvinobva wafunga kuti kana makaenzana pamakore munogona kuenzana mumba zvanzimbodzika wewe uzive kuti uyu murume zvino kana murume ari kunyengetedza kuti maybe kutadza ndakatadza zvangu $20 iyo dai zvose ndichinge ndiri ndoti asara izvenyama iyi Deva indida kade magarira ndikuita inini. Ainzwa tsitsi. chifute sekukumbira kwako waita zvose chikumbire choni unokumbire pachena akauya kumbire pachena kuti anokuda chatikukumbirisa pari zvinezvi tikukumbirisa kuti pamutorwenu rwaunavo ngazimboramba kakabachana kanaona rwaramba unodzoka kudare kana rakuomera unodzoka kudare ndizvozvo vari kumashure kufanana inzwi rakarara kutaura murume atari mukadzi kumba ndi saka pamwe uyu haakuda kugara chipani unowo abva ati wewo ndikudirewo chi pachena kuti unondidai murume akabvisa $5 atobuda pachena kuti ndokuresa asi zvinogona kuitika ndezvekuti uyu anokadzi uyuwo pamwe anzowanowana omuresa anodawo kuti muroora kuti zviripo kuti wanhuwa saka varikugutsira saka vanondakuona kuti ndiri hwana ndaitadza kugara ndiri hwana nhasi uno ndinogara pabarika tinozogara ndakambotadza kugara ndiri hwana zvakanaka mazinzwa zvekutaurwa namai avo
vari kuti zvandakambotadza kutakura gumbo rotsuro zvinozva ndapiwa ronzou ndozoritakura iro unoenda naro mazuva ano kwani kunodimura kunochekwa kutakura kunopera uyu mwana ndiwaniko kwembo wapouka mwana Alright. Dare rineri taona kuti isusu Mavis naManuel kudanana munodanana asi hamusati maakugona chete kuremekedzana kunobvira pakuzivana mukati memishamo kune vamwe vanogona kutsanangura kuti kusvika pandasvika para sezvakaita sei ndine mudzimai wangu handisati ndarwa naye asati ndamurova ndombokuti opuseki asi asati ndarwa naye hazvidudzire kuti ndakadyiswa kana kuti iye ndakamudyisa asi kungozivana chete kuti uyu anoda zvakati anoda zvakati nhai kana tiri mumba mumwe akati ari kuda kofi mumwe kuti ari kuda tii ingave mhosva iyo haisi mhosva iyo ini ndiri kuda kofi ndibikire tii yangu kofi yangu ndinwe iwe wati uri kuda tii bika tii yako dini ini ndiri kuda mahewu wati kuda poriji ndipe mahewu angu ndonogako chii tingatenda kuna atende kuti uyu azodyire poriji ndichinwa mahewu ndozvandiri kuda sakura chiti azivana kana Mavis waziva zvinoda murume wako uchanogara zvakanaka nemurume wako iwo murume kana waziva zvinoda Mavis uchanogara zvakanaka namevhi wako wongu wakanyatsogutsika iwo kuti ane mumwe mwana nemumwe asi hauna kutarisa izvozvo une chawakanyatsoziva kuti kubvira tiri kuchikoro ndirwo rudzi rwomusikana wandaiti kana ndikakomborwa ndakuroora musikana akaita seushu Mavis ushu handiti ndizvozvo kana ndikakomborwa ndirakuroora musikana akaita seushu ende ndobva wakomborerwa mevhi uyo ine nhau yekuti iwe waishuwira nguva nenguva unoziva kushuwira mumwe muteuro wakakura mwari vakadayira muteuro iyo vakati raiti Manuel ari kushuwira kuda Mavis kuti agare naMavis ndakuchiisa kamhodzi keruvengo pakati paMavis naJohn waari kudanana naye ndobva usanyongora naiko chakarambanisa Mavis uyu nomurume wake ndiMwari akumbirwa naManuel zvino Mavis uye adzoka ndobva asangana naManuel zviva zvachonyana Mavis enda unogara zvakanaka nemurume wako Manuel enda unogara zvakanaka naMavi somurume nemukadzi handiti somurume nemukadzi musaite zvokutendera mukati medare rineri kuti zvingopfuura haisi nhau yokuti zvingopfuura inhau yokuda kutogadzira chakanaka chamangwana ndinozofara kana rimwe remazuva ndasangana nemi ndinomboshedzwa naNembiriri pamwe ndogona kuzoshedzwa naChikurira kuti yaurefure nhau yangu kuve yakaringana netsika nemagariro ndiri dura mazwi patsika nemagariro saka rimwe zuva ndogona kushedzwa kuChipuriro motondiona mototi kamudhara kayaka kakura kwazobati akasati kapera kumera meno kamuchecha kanindebhuchena kanduku madzimai mise motokari motomira imi baba tinokuziva isitereki pindai umu inga ndakukidhinepwa pana motozoti mukati ndisi vaiva makatonga musuye amuono ndinofara sitereki ndinofara zvokuti uda kuti kudimei pamusoro inini pane nhau isina nyatsondijekera panyaya yemudziyo apa inini kumba ndichaenda asi ndasvika ikoko zvinhu zvacho zviripo iye aripo anogona kunzi aramba achizvishandisa nekuti baba vakuti anzi vakatenga zvinhu vegani ipapa vanondiitira zvakanaka waita zvakanaka wataura zvakanaka mazuva yakanaka sei hauna kumbotadza kutaura ipapo ndozvimwe zvezvinhu zvaanokudirei kuziva chete izvo zvaanokudirei iwewe Manuel zvese zvawakatenga usati wagara naMavis enda unopa munun'una wako
enda unopa munun'una wako mugogadzira zvenyu naMvurwi. Nokuti pese paanenge ari anenge achingoti handina simba pamubhedha uyu. Handiti? Handina simba pamubhedha uyu. Handina simba pachituru ichi. Handina simba pamugoro uyu. Anoda zvake iye. Imboenda unotora zvese izvozvo. Ozipa munun'una wako. Munun'una wako oshandisa izvozvo. Handiti ka? Motanga kugadzira zvenyu muri 2 naMvurwi. Gadzirai zvenyu zvogova zvenyu. Kuti uyu asazochemera chaasingawaniwo. Munhu hafana kuchemera mwedzi nokuti haupiwe. Chemera mandire vanhu vanokukangira. Zvinokachemera mwedzi ndiani wakufunga zvakagadzira manera kukuturukirira mwedzi uyu. Enda munogadzira zvenyu zvigova zvani? Zvigova zvenyu. Unogutsikana here, unovimbisa here nhasi kuti midziyo yese yako iwewe yawakatenga wogari. Hausi kunoipa ownership kuna Mvurwi, asi uchanoipa mumwe munhu kuti akaushanda zvino naMvurwi. Unovimbisa? Naika? Ndo zvinhu zvaunotaura nini? Baba wasikubuda pachena. Zvinhu izvozvo ka zvose zvekutaura kuti hanzi akatenga vegani. Takatenga chigara tese. Aiwa kandati zvaakatenga oga handauti munhu vakuti muchigara mese. Zvakatiwo zvaukunyatsoziva kuti pawakasvika ukamona ane chake. Handitika chaukamona anacho ichocho ndechake hachisi chako iwe. Rega anochipa hama yake. Takanzwisa? Mosara nezvinhu. Kana ukamona ane mubhedha, rega anopa hama yake mubhedha iwo. Mototanga ukunguruka. Wasinzwisa? Chimwe chii chaurira kutaura kuna mani? Ndizvozvo ngenguri nemidziyo. Kuti uchasvika mubhedha wakabuda uyu isakatenga tese. Simataura uri kutozviita. Iwe usanada kuti zvingare zvangonyatsobuda. Vati vachasvika vobudisa sematauriro avari kuita kuti vakatenga vega. Inini uku ndisisina simba isakatenga tese. Makatenga mese mubhedha? Aiwa ini ndapa muenzaniso. Ndati kana akatenga mubhedha ari oga iwe usipo, rega atore mubhedha iwe ape chii? Asi kana makatenga mese ndewako. Nokuti kana pachivanhu chaipo tichigova midziyo, mubhedha ndewa amai, asi zvituru izvi masofa ndani? Ndababa. Nokuti amai vanenge vachiti ibondera ngwini. Ipapa ndo pandakasikira vanhu pabonda. Handidi kuti pazosikirwa mumwe nomumwe. Wanzwa chinangwa chiripo. Pamakasikira mwana uyu muri, haasi kuda kuti iwe unosikira mumwe mwana. Papa. Kuda kuti uzive hangaende chitosire kuziva kuti zvamira sei. Saka you have repossessed him. Andinovinzwa akubudira pachena kuti anokuda. Ende ane chidhindo chake kamwana ako ndekake. Ndekake ka. Saka kureva kuti chiripo apa kwakuwirirana kwenyu muri vaviri kuti uyu mukadzi wechipiri wawinai anoziva kuti uyu ndiye mukadzi mukuru. Anozviziva. Anoratidza sei? Wakaita sei pakuvasanganisa? Ndinoti havasati vasangana navo. Sokuti mudiki anenge achitoziva kuti uyu anga amburi nemukadzi anovaziva. Ani? Mudiki anoziva ava zvechitsotsi. But kuti vati vasangana havasati vasangana. Asi vana tete vanozviziva kuti ndine mukadzi mudiki. Ndiwo pacho patushire ipapo mukadzi mudiki ari muno. Anogara kuguru. Ari muno here mudare? Ndaida kuzomuona opiwa dzidziso yekuti hapana pasi pano ndimi matsamudza upenyu hwenyu muri vatatu. Andidira? Ndizvozvo. Iwewe wabatanidza uyo ndiwo wakadaka? Ndizvozvo. Uyo akada iwewe ka? Ndizvozvo. Uyu anofana kuzodawo wacho wauri naye wechivande-vande uyu kuti avanobuda pachena. Ndizvozvo. Mainini vako wakambovaona? Wakambovaona. Wakavafarira? Taura? Handina mambo wangu.
chii chakaita kuti urege wafarira? Zvati zvavaita ipapo ndo zvakabatonisa vagamuchira. Vakaita chii? Takaenda kunhamo kwamai vameguru. Saka munhu wekuti tiri ikoko aiuya achitumwa navana tete achiuya kana pamberi pangu apa asina chaari kuda so aingosvika ndopinda wako. Zvati zvaaingoita ipapo ka. Zveshe zvokundiratidza kuti ini ndinakakutorera nzvimbo. Oh, manje iwewe you were still having the cup of love kubva kune uyu. Anditi ka? Saka iwewe pachivanhu Emmanuel kuna anatete kumbali. Totenda. Anatete vacho ivavo ndivo vacho vanozofanira kuti vaende nehuku vanopa uyu. Kuti takunzawo chi muri yakura poto yakura. Unonzwisisa? Then mogara zvitsvene. Wakabisa chii kuna mainini? Kuna mainini ndaendesa tsvagire kuno nimbonana. Chete futi. Chete. Iwe unoshanda kupiwa. Atano driver na motokari. Matrai. Saka enda unotsvaga mari kurora achitsvagirai kuno kutsvaka. Asi kuti wane vana vanenge vakutarisira upfuma. Tizvozvo. Saka pfuma iri kutevera invoice yacho. Wazinzwa Manuel. Tinotenda. Mambo vari kutsanangura kuti iwewe unofanira kuremekedza mukadzi wako mukuru. Mazuva anga achitaura machiedza kutsanangura kuti waifanira kunge uri wakakumbira kuuyu kuti ndakuda kuita munhu. Ndizvozvo. Handizika? Ndizvozvo. Ivo ana atete vako vacho vari kuratidza kuti vanenge vasingade mudzimai wako. Ndo vari kunzina mambo chienda unotuma ivo vanhu. Enda unovatuma vaende vanokumbira ruregero kuti mudzimai wako adzokere kupi kumba. Handitika? Kana kuti unouya naye vaende vanouya naye. Izvozvo zvinoita kuti ivo vazive kuti iwewo Manuel maybe zvinoita sei? Unomuda. Maybe handivati unomuda. Mudare muno mandibvumire mukadzi asina hiti. Imbomupfekedza hiti. Mwari waAbrahama. Okay. All right. Saka tinotarisira kuti muende munogara zvakanaka. Totenda mambo. Kana pane dambudziko raita chimwe chinenge chaita uya muzobvunza kudare kune machembere vachange variko kudzidzisawo kuti mabarika zvinofamba sei. Pamusoro pedare ndakudzokorora zvekare. Chikumbiro chambotaurwa paipai kuti mukadzi uyu ngaandirespectiwe. Kuenzana naye zvokuti anosvika pakutondirwisa akambondirwisa kupolisi. Takatonyara pane vanhu. Hazviri kuti nini anondirova ndongona kumudzorera. Asi zvokuti akandionawo semurume zvangamuchitaurawo paipai. Ndakumbirisawo ipapo kakawandisa. No, waita basa. Waita una kukangana. Mavis. Mumba amudimirisho. Mumba munonzi. Iva munyoro. Atirwazinzo? Makungozva yakabhururuka kutiza yakafa mangani. Maybe ukachengetedza runyararo rwako uyu anoenda nehomework kuti ko zvasina kudaira ari kundifungirei. Wazinzwa? Iwe mubate zvakanaka. Asi akasvikawo pakuita chinonzi abuse. Abuse unochiziva? Icho tinomusunga kana kuti gross domestic violence. Azvine kuti ane simba ndeupi. Asi mukarovana mirizhonga mudzimba munosungwa. Arova ngaya mang'ari. Andi mapanzu? Arova ngaya mang'ari. Kudzanai. Noti mukana wamuinawo. Iwe uchada kuti pamwe Emmanuel ari kuita gumbo kumba gumbo mumba. Pauchada kuendawo ikoko unosangana nerufu rwako. Iwe wacho kana wanga ari kuzviitawo gumbo mumba gumbo kunze. Pauchada kubuda uko
nokuti zvinenge zviri muropa rako kufarira vamwe vaunenge wasangana navo pane rufu rwako. Saka kana uine tsitsi nemwana wako uyu, iwewe make yourself available kudzimara mwana uyu ane 14 years. Wapanzwa? Hapana chitsotsapo. Kana kupfeka kwako unofanira kuratidza kuti wababa vane barika, kwete kuuya netuma-trouser turi kuputika uyu. Kana ukama umusoro, baba webarika. Ndakubva kubasa mambo wangu. Uya iva smart. Kuratidza kuti uri mukono. Kana mambo watokunditoro pabasa ndatokodzika rori ndatoisiya iri pabasa ndichitoya kuno. Tienda unogara mushe nemhuri, asi uyu kurovana public disorder. Ende andidi mhirishonga, anenge aita mhirishonga, namba dzangu munadzo unobata uko. Tobetsera. Tinda mambo. Simkai. Mambo tenge rachikafu.